Clinton taure tinzwe nyaya yeprogramu yemachembere. Nhasi tiri machembere edu emuraina 2 of machembere edu emucommunity. Saka mamiriro akaita zvinhu ndeyekuti munongoziva Zimbabwe situation zvakapresa plus takabva tanzi mulockdown vanhu vakangovharirwa. Saka totanga programu yekumbosapotawo machembere edu tongovatsvagira magurosari sezvo zvinhu zvakaoma mulockdown munongoziva. Saka tanchingoti vangori willing kana vari interested tongocontribute patinokwanisa ipapo kuti timbosapotawo machembere edu nemagurosari vakwanise kubatsirikanawo mulockdown. Unongotaurei kuti situation yakamira sei? Aiwa zvakatiomera munhu tiri kutenda hedu kuti takanzi tivharirwe nekutyaka kuti tikabate chikuru tinozviona sezvakanaka, asi kuipa kwazvo ndezvekuti hatina kana chekubata. Vazukuru vawandisa muZimbabwe, nherera dzacho dzawanda. Patinofungira kuti isusu tichidaiwo kuti titengese tiite sei, hatigone kubuda nekuda kwekuti zvinenge zvatiomera ndezvokuti tiri palockdown, kugara takavhara miromo tichinzi hapana chinoitika, hapana kwatinoenda. Saka nazvinosa hapana chatiri kugona kuwana chekubatsira vanhu. Vana vedu vakomana vacho havachigona kuwanawo mabasa, vazhinji vacho vakapera kungotisiya vachienda, vamwe vakapera kufa zvokuti hadiyo zvinezvi tinenge uriwo nevachinavo vashoma ivavo vatiri kugara navo ndivavo. Saka takatowanda chaizvo machembere acho muraini muno mutinobvawo tuna about 40 machembere ega ega. Saka hatizivi kuti tichaita sei neupenyu hwacho. Tanga tichitokumbirawo kuti kana pane vanokwanisa kutibatsirawo vangotibatsirawo neuwando hwedu hwatiri. Izvozvo zvataurwawo neumwe wangu kuti ndo mamiriro akaita nyika yedu. Nyika yedu haina kumira zvakanaka. Ona ine vana vedu havasikaina mabasa, hatisi kuona chokubata. So vari willing, you can drop your number in comment section, then changotora number idzodzo nichacreate WhatsApp group, then nongoedha munhu wese vari interested neprogramu yachona vari kukwanisa kubatsirawo. Nongocreate group munhu wese opinda toona kuti tingazvironge sei so that machembere vanokwanisa kubatsirikana. Saka zvatanchida kana zvokunzi takwanisa kuwana mari yakati tokunongoti vemuraini munomu kana vekunext line and then vemunext line futi kuti zvinyatsoita nani. Raini ripiro? Third first. Nimuna second. Saka nimuna second ndomepino tadati next third and then rimwe racho first. Kana muna mufulanga futi kana zvichiti tongonhonga muna mufulanga tongotageta machembere. Maita bo tatenda. Totenda vana vedu maita henyu. Tinozwa kuti Mwari achatitira, achatigonera. Takangotarisira